Regani tshoro mukano kuti mamukasiko kwamuri mese muri yeZimbabwe matimi vana wese enyika muZimbabwe nekunze kwenyika kwose tichisangana tiripo paBhoshongora latest muri yeZimbabwe. Ndine shoko randauya naro rinorwadza rinosuwisa. Ishoko ratakamboya naro ndasangana neimwe mhuri yanga iri mukati mekuchema yamakaona ine vhidhiyo remwanakomana airatidza kuti dumbu rake rakazvimba. Amai vake ngekuti vabereki vake vari mukati mekuchema kuti vedu ndibatsiriwe kuti mwana wangu angapora sei. Muri yeZimbabwe sukuziva kwandinoita kutaura kwandakaita naamai ava pamwechete nababa vemwana ambuya anova ndivo vamwene vari mukati mekutsvaga vabatsiri. Muri yeZimbabwe vabatsiri takaona vakawanda vakazama nepavanogona napo, asi Mwari kana vachinge vatonga kana kuti singazivi kuti tiri vanhu vakanga vanonoka here kana kuti zvinhu zvakanga zvatokanganisika. Shoko randauya naro muhama dzangu ishoko rinosuwisa. Ndati ndikuzivisei kuti kune vese vange vari mukati mekundifonera kuti vachiri kuda kuti vakwanise kubatsira mwana uyu nevari kubvunza kuti zvaapapi vachizama kutsvaga rubatsiro. Ndauya neshoko rekuti mwana uya ndataura nevabereki vakwanisa kutaura neni vachiti mwana uya azoshayika, mwana uya azofa, azorora. Ndo shoko randinaro muri yeZimbabwe. Kune vese vachiri kundifonera vachiti vanokwanisa kwavanogona kuita kuti vabatsire. Ndiri kuzivisa mhuri yangu kuti mwana uya akuchisina, mwana uya ashayika, mwana uya afa. Kutaura kuno kwatiri kuita vatomirira kuita urongwa hwekuti mwana angachengetwa sei. Veukama vakaungana munzvimbo dzavari. Kune vanoziva hama idzi pamwe chete nevanoziva vabereki mwana uyu, mukafonerana munogona kunzwa kuti vari papi uyezve zvichafamba sei. Ndatenda muri yeZimbabwe, ndinovimba kuti ndiro shoko rinosuwisa.